Fresh on the track. Yaman salibonani makadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa munosangana DJ Spark Zimbabwe wachikudza zvinenge zvichitika mativi mana ose enyika. Muzvara nhasi ndiri muchi episode 14 panapa sakulinga producer Makumbe. Ndifunga tese tinoziva Makumbe, takanzwa mawebsite akachinzi Makumbe Production. Ndiye wandinaye ndiye wandakuisitira nhasi kuti taure naye. Dara, welcome to Zim Reality ITV. Moizei mudara, zviri sei? Tiri kuchengetwa nenyasha. Aiwa, tiri boa, tina kana prayer request. Aiwa, hamuna prayer request zvekufamba. Aiwa, zvose boa. Aiwa, kana prayer request bwana kuti cheketa. Dara, munoziva mudara, ini ndokuzivai personally because ini ndimwe anongwavha ndakangwavha kuti ndakapedza nemudara ndokuzivai. But vanhu veZim Reality ITV, vanhu vamafana veZim Reality ITV, vada kuziva kuti Maya anonzi Makumbe ndiani anonzi Makumbe. Okay. Anonzi Makumbe ndini. Ndinonzi Gibson Makumbe. Ndakaberekerwa parisape uko Manicaland. Pavhengere clinic paya ndikakurira kuHeadlands. Ndakadzidza ikoko paYorkshire Primary School. Ndakazoenda secondary yangu paMount Carmel Secondary kuHeadlands ikoko. Ndakapedza hangu A-level yangu 2010 ndo pandakazomuvha kuya kuno kuHarare kunoita zvemangoma. Aiwa, mudara kana kuti parisape Okay, kwatandi ndokumusha kwedu kana muchiziva konana St. Teresa exactly ndo kwanguri kumisheni kwangu saka tiri kumusha itazoita saka mudara wai makazochuza kuita music. Handina kuchuza kuita music, ndakatozvarwa music iri mandiri. Saka makazozviona sei kuti inini music iri mandiri? Because kubvira ndichiri mudikika ndakatanga kungofarira zvokuimba nekuridza-ridza like kuridza magitars. Ndakatanga ndichiri grade 3 ndakatanga kuridza magitari, then ndiri grade 2 ndaitoimba pachikoro zvokuti imwe musi ndichitorangara ndichitopuhwawo present ndichinzi imba paassembly ngauye pano. Ndapuhwawo bhuku nepenzura naheadmaster. Saka makatanga muchiita zvekuimba musati makuita musati mapinda kuproduction? Exactly. Saka makatanga rini? Production ndakazotanga kudzidza I think kunana 2012 2013, then 2014 ndo pandakatanga kuzorekoda. 2015 ndo pandakutozvinyatsoita zvinenge chaizvo zvinenge zvine musoro. Saka mudara imimi kubva pakatanga kurova mangoma saproducer, mune maartist api amati mashanda nawo so far kuti maybe muri Zimbabwe ngade kuziva kuti makashanda naye? Ndashanda nemaartist akawanda vanosanganisira ana Mentas Mere, ndakashanda naye pabhom noti double rare nemasongs akati one day, ana Traimo Bande, Agatha Murudzwa, ana Nozembe, ana Olinda Marowa, Rukuzhe, ana Tatenda Pinjisi, ana Makingwazi, ozoti ana Dutererawa. Ndisakatangawo kushanda nawo wachangobvawo kuBotswana. Saka ndashanda nomati saka ana Juntao
ndakaita song yakuti mutupo yaona isazvikuita kaundi ndakaita nomukamurezi pavakukuzidzwa panapa kuti makumbe atoti mumwe wemaproducers anga achiprovide entertainment zvekudaro muzimbabwe kuno ngozi aitoti padhabhodhabho anga aripo aiwa mudaya ndafana kuzvinzwa bodi ndasingazvizivi saka tichida kuita mainterview bcause tichingotamba music ndisingazive kuti munhu ari kubika isusu hatiwanzobudikirika anozokubudikira maartist isi state tiri behind this but ndanakirwa ndirakuva talenda riripo saka mudara ndofunga imimi mashanda nemaartist akawanda ndika but artist wamunoenjoya kushanda naye nokuti maybe in terms of character nyaya dzake muchiita basa tingati ndeupi unoti maya ndakashanda zvangu nemaartist ese amataura but artist wekuti ngatiita zvebasa because it's gospel sometimes but pane pamwe pekuti mune muchinjoya maworks pane pamwe unoyatsoti but artist uyu aripo kushanda naye maartist anonakidza kushanda nawo akati wandei zvavo because mumwe nomwe ane zvaanonakidzira ka but handinogona kudoma vaviri zvavo ndofara especially kana ndichanda nababa harare baba harare chaanonakidzira mandechekuti ane kamwe kaunyombe kandofarira dzakaridza ridhimu radzo kuti unoyazoridza kuti aiwatora izvo zvatobhoe unongosina pressure steering pamwe pacho togona kusara chiridza kana tozongotora pagona pacho pabuda zvakanaka zvinhu zvotofaya kozoti mufesi wangu dhutereri toshanda chandongofara mani ndezvekuti ini ndofarawo zvazvibhakera steering saka mufesi wacho ndoenharo techikosha dzedzingori nharo chete taso aiwa ngataso iyo mani taso basa richase richongofaya ime. Alright, tichiri pamaartist papo how do you handle macharacters evanhu because macharacters evanhu akasiyana especially kumageto yotse kuti nyimwe munhu anoshanda navanhu vati machuwe bichana munoshanda navanhu vanosvika mwari wegospel artist but munoshanda nawo sei mune marules era munoshanda nawo muno mustudio kuti ashamwari zvimwe zvatingaite but mogumiro maibakidzwe kana kuti munoshanda sei how do you handle maartist enyu I think vanhu vanongoonawo kurunga kwatakaita zvimwe zvacho vanotongozivawo wega kuti zvakatoita munomu hapana kana mumwe atombona nemogo panapa rikatindotase tondoputira panze then zvimwe zvatoita ndezvekuti unogwangoiwe munhu usina kubhukwa unotoudzwa unzi uya musi wakati nenguva dzakati haungobudikiri unotosvika dhoo rakavhara totogara takavhara dhoo uchinokanasi totobvunza ndiwani kana tikanawo serious zati aiwa not busy ende kune kusukudada because inenge iri time woyemwe munhu wetechitoitira maworks aiwa ipapo papacheka pandinakidza zvanoita kuti maya makumbe production yakarongeka bari mudhara saka makumbe iyi ndo zita rekuti ndo zita restudio because ndimwe wandakenda naye nezuro achiti chinonzi VOT ndakati no kuchaya zvamakumbe panapa izi akati taiwa sparks sa studio yenyu inonzi chimi it's VOT Studios zvichireva kuti Voice of Thunder. VOT means Voice of Thunder. Voice of Thunder rakatanga riri zita regroup randaimba naro ndichiri kuchikoro kusvika ndizorekodhawo but ndakazongokasangozvisiya saka zita iro harina kusara rakabva ndichiri kuskuru chaiko rangoita zita restudio saka makumbe production I think takazongozvisawo pateki ratoshandisa sestudio saka vanhu vakutongofunga kuti ndiyo saka ini nemunhu reita naye tisita tiri correct mese mamuri correct padaro waiti mudhara saka ngati pane mumwe here kana muproducer akakuinspire kuti muzosiye kuimba motanga kuti take nekuproducer tingati chii chakakuinspire I think kuti ndizosiye kuimba nditange kuproducer munoziva mastudio munonetsa kamu ndaona kuti ndikurekodha pamwe pacho mumboenda mumastudio wozouya musi wakati sa ndangofrustratwa nezvandikati asi ndikadzidzira inini handingazvitadza here saka ndihanda kuda kurekodha ndada kuita producer wekuzorekodha vamwe vanhu ndakatanga ndichitoda kuita sei ndida kungoita music yangu chete kwete dzevangu ndikoti ndongoita zvangu but waizonzwa manje wakazotanga kunzwa mafesi angu anana Elias kupa zvine anana Daniel Mere anana Metias nanana Bandi avo tazoti fesi zvari kuita izvo zvinitori nemusoro hatimbotirai itoni
Paunotanga kuti naizvo zvotobuda ndotoona kuti ndichatoite zvangu handitorina time yekuita zvangu. Auchasatime kuti muchiimbe zvenyu makungoproducer music. Ndakutomboita zvamwe izvo. Aiwa ipapa pajeka Mudhara. Saka imi Mudhara mimi munoona producer music yese here kati mimi munonyanyofokasa gospel music because nadzo matista akawanda mataura gospel because tosungura tukana pinjisi tukana ngwazi tukanazo but vanhu vakawanda vacho isanga vachitaurwa maartist gospel. Saka munokuva music yese kati pane munoti iyi type ine iye music ndoyanoita sei ndoyanyorova. Inini ndinoita music yese because mukatarisa mazvinhu anoshanda nawo ndokwanisa kuudza kuti ndorekodha vabati vajehovha chipostori, ndorekodha tatenda pinjisi nanangwazi isungura, ndorekodha ana Mathias Mere nanabande nanagada igospel, ndorekodhawo nakapfupiwo ijitiwo handimuona Jundao irumba Jundao handimuruzvona. Saka ndinoita as long as iri music chero munhu akava nedhanzwa naBumbeto wanoya pana uchaitira mavanongwezwabuka time yako sazoe time yemumwe because pakati yamunhu izvo zvitomuzotiri busy because time yangu chero ane mari anombodzokera nouya akarongeka. Aiwa bo Mudhara pajeka ipapapo. Saka Mudhara pane ndofunga izvona kuwane picture yekuziva kuti makumbe ndiani akatanga sei anoshanda sei but ndozvati ndine hanzvadzi dzangu dziri muma-comment section ndinoda kubvunza kuti vamakumbe vane muridzi here kana kuti vamakumbe vachiri single because paigona kuda kuita mai makumbe. Alright, mai makumbe varipo zvavo ameriti tukudzai marangi. Mune Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa kuti vamakumbe vakaenda vamakumbe akuchira vamakumbe vakatorwa. Aiwa bo pajeka ipapo Mudhara ndofunga saka Mudhara this year 2021 last year takanzwa patakatanga tokuziva isu takawanda vamwe sava indatanga kuziva Mudhara but vamwe ndofunga last year pamakarova album ramabhodhu terere last time ndakaenda mamasongo anotapira so 135 so pane here maproject this year asati abuda togona kutarisira maybe from artist enyu akaita sana namabhodhu terere vavo ana Simon Bande ana Mathias Mbere maartist enyu pane here mamwe maproject ari pipeline atogona kungotarisira kuti muona kuti bikira maprojects akawanda fani izvozvo tinoita chireko ndafukita nekunze tarisai chisingle mai manje ndomhanyira mwe anonzi Samanyanga naOngengo kukenya uku vekanindo uyauya tine zvatikugadzira then Agatha tine album ratibudisa June iyeye Simon Bande ari mustudio vana Dutere tine zvatirikugadzira amatesti mazhinji tichiri kungogadzira zvekuti panozopera gore haya vanhu vanenge vatamba kutamba Christmas aiwa Christmas yakuseri. Saka Mudhara imimi muri producer handiti muri producer mune zvamunosangana nazvo muchindima ichi muchiindustry chedu ichi pane machallenges here amungade kusharewo nemhuri yeZimbabwe maybe kune tumaproducers tunowani tuchiriko turi kukurawo toda kuzoitawo samakumbe mune machallenges amungashare nawo here kuti muwasimbise. Machallenges atinosangana nawo aripo. Challenge yekutanga ndingade kutaura because hakuna kusina machallenges vana noti hana machallenges ari kunyepa chero vakuru venyika chaiva tone machallenges pane zvanotosangana nazvo but timungangoti shere mamwe acho amunongoti ika challenge ika ndiyekuita kuti zvinhu zvedu zviya zviitenge zvikunetsa. I think challenge iripo imwe yemachallenges ndekuti kuna umwe waimba anogona kunge asina kurongeka vaya zvokuti akauya ukamurekodha akutokubvunza kuti saka mangwana akutokufonera kuti komusic yangu todawo katime yekumixa nekuita sesimaster aiwa iri todiwa kwakati mufundisi wazoti ndizoimbe kwakati chichichi saka pambato katozodzimata pamugadzira tokomupa bhosi ndozvaakupei time exactly tichidawo time yekumbonyatsoshanda zvinhu kuti zviite bo then hii challenge tainzisa Mudhara challenge yekuti maartist mamwe ngati nasta recorda mangwana atoda song yake ko mamwe machallenges amuna kashena munosangana futi nawo munochi industry chedu ichocho. Mamwe machallenges ndekuti
Kuna mwana usikade kubhadhara. Unoza mwana ugona kuti handine half down. Womuitira project wakumupa hayi unozwa chi boss wangu aritosvika manje so ndenda kukanda handipe kudai so munaro wapasi kusodai so akuti ndazodanze so apa iwe unenge wasoita mudhara wadikitirirawo project yemumwe munhu saka ndoma machallenges atinogona kusangana nawo kozoti mamwe acho ndekuti vanhu vanozowanza kuchema kana unyatsonota vakabhegi ripo apa but unoona munhu achizhamba munhu achizamba mari avana ndozvinoitika ndozvavanhu aiwa ndafunga tatanzwa zvinhu zvakawanda muzuva ranhasi tadzidza uri producer upcoming producer ndofunga kuoma makumbe munataura zvinhu zvakawandisa still zvoita kuti maybe tizive zvekusangana nemagogodera edu kuitira kuti siswe chidiki vachikukurawo patinosangana nazvo hazvitivhundutse zvati maya vanhu havati kubhadhara saka right Ndara ndisandapendera zvangu chirongwa changu chanhasi noyo muchiraundi episode 14 angotanga nekuti Ndara muno here mamwe mawords amungade kungoudzawo maproducers atikuuyawo kana mamwe maartist yamunongoti se-word of advice yamunongoti kungotaura kusatapedza ndingangode kutaura mawords mairi matatu kutanga kumaproducers ngatibatanei 1 2 ngatirambe tichidzidza zvinhu zvinyowani tisarambe tichingopa vanhu zvinhu zvekudhara because tichidawo music yedu muZimbabwe toridzawo GT inewe yekuti inozorecognizwawo se-international music kwete kuti tinofungidzira kuti music yekunigeria ndo international kana yekuamerica tomboitawo kuti zvedu zvitombonzwikawo ikokoko saka creativity yayo inouya nesu maproducer then kuvaimbi rongekai tsvagaiwo kuti zvikudiwa nevanhu ndezvipi zvinofarira kunzikwa nenzeve dzavanhu mozvitora izvozvo mozvifyuza nemeseji yenyu mobudawo nemanhamba anenge ari nani because taneta we bless your name taneta everyday album rese we thank you we bless your name album rese saka padako something new exactly industry zvinhu zvinyowano zvine ato ndofunga mumanzwa mashoko makukutu abva kunani kuna producer Makumbe Ndara ndachiti ndo last question but ndakuti muri Zimbabwe ndakuza zvodi kana vanhu vachizoda music inoproducwa kuna Makumbe kuVOT handiti vanowana kupi music like masocial media accounts enyu munoshandisa ma YouTube dzine kana namba dzenyu dzichiwanirwa mukugara mangosiyira vanhu kuti maybe vakwanise kuzokubata vachiwana music. Okay, namba dzangu dzinoti 0776 266 756 then 0776 266 756 paFacebook munogona kuwana Facebook page yakanzi Makumbe Production munowana zvatoita ipapo then munowana futi page yakanzi Flash TV munowana Flash TV ukaenda paYouTube mukasubscribe nekulike zvatoita ipapo munoona zvakawanda zvatoita ipapo then munogona kutsvaga futi Facebook page yakanzi Gibson Makumbe munoona zvatoita futi ipapo paTwitter tinobatika zvakare Gibson Makumbe Instagram Gibson Makumbe ndofunga muri Zimbabwe manzwa social media ese Makumbe Production but chada kuti kusimbise nekukuyeuchidzai inyaya yekusubscribe pa YouTube channel yakanzi Flash TV ndamenge ndichimbobvunza mukoma Makumbe zvari kutirungira pa Flash pa Flash pane zvitafu zvinoda kunawo pane zvakakora chaizvo zvitafu because pane mwe setup kuti murume ekusenga ndamboona pane zvitafu zvokunoita se kuya vakasagara masubscribe kuti anytime panoposta zvinhu zvinyowani anytime panoposta zvitafu izvozvo azvikupotse aiwa thanks nekubudikira Ndara pa chivhidivhiti chisina maside effect ichi aiwa ndimi munese Ndara ITV chivhidivhiti chiri healthy aiwa ndimi murikuringirira kunyangwe muradio dzisina mabhatiri tisikuoneka matv asina ma-LCD munooneka subscribe Zimu Reality ITV kana kufollowa mapages edu atinowanika paFacebook yakanzi Zimu Reality ITV pane zvimwe zvatinoposta ipapo mazvinyowani malatest atinoposta ipapo then kana kuti followa futi paInstagram page yedu Zimu Reality ITV yangu Zimu Reality ITV kutwitter Zimu Reality ITV. Thank you.